Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndichiri kutaura navo sisi vaya vekutipa nyaya iya vachitiudza kuti muworld yavo The Dark Kingdom vanozvifambisa sei. Pane umwe haiti akati ko madii mangoita iri interview then mubva mangoposta audio. Zvino vamwe futi vanoti havafarire kunzwa maaudio evanhu vanenge vachida kuti ndiite zvekuverenga. So ndichangopota ndichingoverengawo kana vanditumidzira maaudio senyaya iyo yavakanditumidzira. Vakati ivo, hello mukomana Shimuri sei, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ininiwo ndinoitwa Tsitsi. Ndakapiwa zita iri naamai vangu, even though amai vangu vakashayika hanzi mushure mekunge vandizvara ndokubva vachizoshaika. Ndakazokura ndichichengetwa nagogo nyakubereka amai vangu. Kunyangwe hazvo ndichinzi Tsitsi, but iko zvino zvindipo pandava kutotanga kutozvidzidzisawo kutonzwera munhu Tsitsi uyo wandinenge ndatadzirana naye. Like masvondo adarika avo, pane zvakaitikawo kuno kuma area kwandinogara ndisingakwanisi hangu kukuudzai kuti ndinogara kupi. For the first time in my life mukadzi yeye ndakamunzwira Tsitsi, kunyangwe ndainge ndichida kuudza vamwe vangu kuti ainge andikanganisira. Ipapo handisirini ndakamutsvaka, akangouya akangonditsvaka hangu, ndakazvigarira pamba pangu. Saka ndiri munhu wekuti ndainge ndisingatogoni kunzwira munhu Tsitsi. Sezvo amai vangu vakashayika apo pandainge ndichiri kacheche, ndakazotokurawo ndichingorerwa nagogo vangu. Saka mukukura gogo vangu vaiva munhu vainge vachityiwa nevhileji yose. Gogo vangu vaiita zvekung'anga vachibatsira, but vanhu vainge vasingazvizivi kuti gogo vainge vari muroi mukuru. Gogo vangu mukukura vakazotondiudza kuti ukaona ng'anga iyo inenge ichinzi inenge iine masimba, ng'anga iyoyo inenge ichiroya, nekuti hakuna munhu anogona kurapa semuroi, nekuti anenge achiziva mishonga yose inokonzeresa zvirwere zvakasiyana siyana, zvekare nemishonga iyo inoziva kubvisa zvirwere zvakasiyana siyana izvo zvinenge zvaiswa munyama yemunhu. Saka nekufamba kwenguva gogo vangu vakazotanga kundinwisa mvura iyo inenge iine madota usiku hwoga hwoga, kana kuti makuseni, nekuda kwedzimwe hope idzo dzandaipota ndichirota nezviratidzo zvandainge ndichiona. Ndakazvarwa ndiri mwana ainge aine zvipo zvake zvekuti dai wanga husiri uroi, zvimwe kuda ndingadai ndichitozivikanwa nekubatsira ndiri muprofita, ng'anga, kana kutotanga chechi yangu, because ndaiona mavisions kubva ndichiri mwana mudiki. Ndine mamwe mavisions avo andinorangarira andaiona even ndichiri kuma 6 years. Ndaiona vanhu vainge vachibhururuka vachidzika vachibva mudenga. Vanhu ava vainge vachipenya. Dzimwe nguva ndaitoona vanhu ivavo vaitanga vachibhururuka vari mune tunenge twakaita kunge tumotikari, but tusina mavhiri, twakaita kunge pani. Tumotikari twacho itwotwo vachidzika vachibva mudenga, vobva vachizobuda mutumotikari itwotwo, vobva vachizotanga kubhururuka zvino vachidzika, vobva vachizotanga kutaura neni. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndichingofamba, izvi zvaiwanzokuitika ndiri ndega, ndobva ndaona munhu anenge achipenya achifamba ari kumberi kwangu, obva anditarisa, obva anyemwerera zvake, obva atonyangarika. Nekufamba kwenguva ndakazotanga kuudza gogo, because ndaifungidzira kuti zvimwe kuda zvainge zviri zvipoko, but vanhu vose ivavo vairatidza kuti vainge vachitumwa naMwari kuti vange vachiuya vachizopota vachindidongorera, uye zvekare vaitotamba neni vanhu ivavo. Gogo vangu ivo vaishanyirwa neng'anga
ndisingatozivi kutoti n'anga idzodzo vainge vatoriwo varoyi. N'anga idzi dzaibva munzvimbo dzakasiyana-siyana vachiuya kuzobatsirwa nagogo vangu. Saka nekufamba kwenguva gogo pavakazotanga kundiratidzira kuti ivo vanoroya, vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine nyora dzavo dzainge dzichikwana idzo kuita 12. Vakatonditi bata. Saka nyora idzi mukoma dzaitamba-tamba dziri munyama dzavo, uye zvekare nyora idzi vainge vakadzitemererwa munzvimbo dzakasiyana-siyana. Vaiva nedzimwe nyora dzainge dziri kumusana nenyora idzo dzainge dziri muzasi memazamu avo, uye zvekare nedzimwe dzainge dziri padumbu pavo nemuzvidya zvavo dzichikwana idzo kuita 12. Vakanditi bata unzwe. Saka ndaiti kana ndikadzibata dzaibva dzatanga kutamba-tamba dzirimo munyama dzavo. Ndingati apo pandainge ndava ne8 years ndo pandakatanga kuona chiratidzo ndichikwanisa kutaura nevanhu vaya vandakuudzai kuti vaiva vanhu vaipenya. Pane rimwe zuva apo pandakangomuka pakati peusiku ndichidikitira, uye zvekare ndainge ndichipindwa nechando panguva imwe chete. Vamwe vose vainge vakarara because nevamwe vana tairara mukicheni. Gogo ivo vainge vaine bedroom ravo. Saka pandakamuka ndakabva ndatoti kundianiko asiya dhoo rakavhurika, because dhoo remukicheni rainge rakavhurika. Ndo pandakabva ndachizoona umwe murume uyu ainge achipenya kuita kunge zuva. Akabva achizopinda mumba, akabva achizotambanudza ruoko rwake. Ndakamuka tikabva tachizobuda panze. Tabuda panze kudaro ndo paakabva achizonongedzera kwainge kuine chechi. Kwedu kwainge kuine FM iri 1, ndo kwaakanongedzera ikoko. Mazuva ekutanga handina kukwanisa kunzwisisa kuti sei ainge achinongedzera kuchechi iyoyo yeAFM. Nekufamba kwenguva ndo paakabva achizotanga kutaura neni achiti iye kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichitiza gogo vangu. Kana ndatiza gogo ndoenda ndobva ndanoudza vamufundisi kuti iye ainge andituma. Saka ndaitya kuti kana ndikatiza gogo ndobva ndaenda ndobva ndanoudza vamufundisi vacho kuti ndine munhu wandakaona uyo ainge achipenya, akandiudza kuti ndinge ndichiuya kwamuri, ndimi munoziva zvamuchaita neni. Saka nekuda kwehwanana hudiki ndakatya, ndikati zvimwe kuda ndainge ndiine mhosva yandainge ndakapara. Saka zuva iro randakaudza gogo vakavhunduka mukomanashi vakabva vanditi dzokorora wati kudii. Ndikavaudza kuti ndaiva ndiine umwe murume uyo wandairota. Aiuya usiku obva abuda neni panze, tobva tamira pakati pechivanze, obva atambanudza ruoko rwake akanongedzera kuchechi AFM achinditi ndinge ndichienda ikoko kana ndikangonoudza vamufundisi kuti ndiye andituma, ivo vachaziva zvekuita neni. Gogo vangu vakavhunduka vakanditi ndige ndichivaudza kuti murume iyeye aipinda sei pamba, nekuti vainge vakateya kuti pamba pasapinda vanhu usiku. Ndaingovaudza kuti ndaizongokaruka ndatomuona murume uyu akamira padhoo. Dzimwe nguva onditi tsitsi chimuka ndikuratidze kwauri kufanira kuti unge uchienda kunohwanda. Saka ndakabva ndachizonzi nagogo ndaifanira kuti ndige ndichizovaudza hope dzose idzo dzandainge ndichirota zuva nezuva. Ndaifanira kuti ndige ndichivaudza hope dzandainge ndichirota. Usiku hwacho ihwohwo ndisati ndaenda kunorara, vakatora mabhonzo ehuku iyo yavakauraya ari masikati, vakamakuya-kuya mabhonzo iwayo, vakamapisa, vakazanganisa nemadota, vakati ndinge ndichinwa. Mushure mekunge nanwa mukomanashi, hope dziya dzandairota nezviratidzo zviya, ndairota hope, asi murume uya ndainge ndava kumuona ari kure kure. Dzimwe nguva achiratidza kuti kwaari kubva ane vanhu avo vaari kurwa navo, asingachakwanisi kusvika
kwandinenge ndiri, ndaizongosvikawo pakupepuka murume uyu asingakwanisi kusvika kwandiri. Gogo vangu vaigara vachingondibvunza kuti ndichiri kumurota here murume iyeye. Ndaivaudza zvose zvainge zvichiitika ndisingatozivi kuti gogo vainge vachitovharidzira zvipo izvo zvainge zviri pandiri. Nekukura nawo ndava kuziva kuti kuenda kwandainge ndichinzi enda kuchechi vainge vachitoziva Mwari, kuti gogo vangu vainge vachitogadzirira kuti vange vachizotanga kunditemerera nyora dzehuroi. I was 12 apo pavakazonditora. Wainge huri usiku. Munozviziva here kuti mumavhileji kana kuti munzvimbo dzamunenge muchigara kutori nenzvimbo yekutoti sevaroi tinotoungana. Saka kwedu kwaChivi kwandinobva taienda paGrowth Point. Saka paGrowth Point apa painge paine vamwe gogo avo vaiva nemwana wavo ainge aine shopu yake nezvigayo. Saka vainge vakagadzira zvigayo zvikari neshopu yemwana wavo kuti tinge tichikwanisa kuzoita misangano yedu pamberi peshopu. Asi izvi taizviita usiku, asi vanhu vaizoti dzimwe nguva masikati kana vachifamba munhu aikwanisa kungoti pano apa pari kudziya, zvinenge zvichireva kuti inenge iri nzvimbo iyoyo yevaroi iyo yavanoita misangano yavo. Gogo vangu vakanditora ipapo mukoma ndakavhunduka because ndakatanga ndichavarota gogo, ndokubva ndachizotoona kutoti tainge tichitofamba uye zvekare taifamba tisina bhutsu. Saka ndakabayiwa nemunzwa ndokubva ndatanga kuchema. Gogo vangu vaiva neumwe mushonga uyo wavakatora vakabva vachizotanga kukwiza pasi petsoka dzangu kusvika pari nhasi, kunyange ndikanzi ndafamba ini mukomanashi nemuminzwa handimbobayiwi. Mishonga iyoyo unenge uchitoita sekunge munhu akapfeka bhutsu. Saka takazosvika kuya ndokubva ndachizoona kuti painge pazere vanhu vakawanda, mukadzi waSabhuku naivo Sabhuku vacho nevamwe vakadzi nevamwe varume vemuvhileji vainge vakamirira inini. Ndakabva ndachizopiwa nyama iyi yakatotorwa mushopu. Ndikabva ndanzi ndinge ndichidya nyama iyoyo. Ndakadya nyama iya. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndopandakabva ndachizoona kuti kumusana kwangu uku kwainge kwakaparwa. Ndainge ndichitobuda ropa. Ndakaona kuti pamachira painge paine ropa. Saka gogo vangu ndakavaudza. Gogo vakabva vachizondipa zvekare chimwe chimukuyu, vakanditi idya kuitira kuti mudumbu mako munge muchizojairira. Izvo yainge itori nyama yemunhu. Vakandipa zvekare umwe mushonga. Zuva rakazoti rorova nhongonya, takabuda panze kanogara pazuva. Gogo vangu vainge vachizevezera vachitaura nezvipo izvo zvainge zviri pandiri, vachiti mwana uyu musamurwarisa nekuda kwesimba iro randiri kumupa, musamudzvinya, musamudzipa, musiyei ange achirarama, nekuti ndinoda kuti ange achizova shamwari yangu yehusiku. Ndine zvipo zvangu zvandinoda kuti ndinge ndichimupa semubereki wake agere naye. Ipapo mukomanashi ndakatanga kunzwa muviri wangu uchipisa, ndikatanga kugwina. Gogo vangu vakabva vachizonditemerera nyora dziya mbiri. Usiku vainge vava kutopota vachitomuka neni. Munhu wekutanga wandakatanga kuroya ndichavati Amai Rudo ava vaigarawo muvhileji medu. Munhu uya wekuti vaihidzana masimba nemunhu wose zvake. Ivo vaivimba nevamwe gogo vavo avo vainge vari n'anga. Saka vaizviona sekunge ivo vane simba rakawandisa kudarika munhu wose, asi vaisatozviziva kuti pamuromo pavo ipapo painge pasingamarwi nenhunzi ndipo painge pachazovaurayisa. Vaigara vachingoshorapodza munhu wose, uye zvekare vainge vaine makuhwa nekurwisanisa vanhu, vachiti kana vakaita makuhwa neuyu voenda vobva vachizonoudza munhu uya wavanenge vakanyeya, but vanenge vachitaura zvinenge zvakataurwa nemunhu wavainge vachinyeya naye. Saka zuva racho iroro mukoma ndakaendawo
kuchibhorani ndainge ndatumwa nagogo, vakanditi ndinge ndichienda kunochera mvura. Ndakati ndasvika kuchibhorani ndikavaona ipapo vainge vaine pamuviri, vaine shamwari dzavo, vakabva vachizotanga kundiseka because dress randainge ndakapfeka rainge riine zvigamba. Ndokubva ndachizongoridza tsamwa. Saka ndakati ndaridza tsamwa kudaro vakazvinzwa, ndokubva vachizouya pandiri vakanditi, uri kuita sei? Uri kuda kuzama kuti kudii? Nezera rako iroro ungati ungandiridzira tsamwa here? Vakabva vatanga kunditswinya vachindidhonza nzeve dzangu vachiti vainge vachida kundirova. Vakabva vachizotuka gogo. Ndokubva ndachizodzokera hangu kumba. Ndakati ndasvika kumba ndokubva ndatanga kusuka ndiro. Gogo vakabva vachizoudzwa nezvinhu zvavo mushure mekunge imwe nyoka iyo yaishandiswa nagogo kana paine zvavanenge vachida kuziva vaikwanisa kana kuitumidzira kuhama dzavo, yotogara kana pamba penyu kana mwedzi wose ichingoteerera zvose izvo zvamunenge muchitaura nekuronga, ichiuya ichiudza gogo. Saka ndakati ndiri bhizi ndichitosuka zvangu, ndainge ndisingadi kuti gogo vange vachizviziva kuti vainge vatukwa naamai Rudo. Nyoka iyi yakangokaruka yabudikira. Ndainge ndava kusaitya because ndaitombopota ndichienda nayo kuchikoro ndakaigadha nyoka iyoyo. Saka yakangobudikira ikabva yachizonditarisa maso mangu. Ndakaedza kuti ndisatarisana nayo, yakaramba yakanditarisa ichicherechedza. Ndokubva tachizoita eye contact. Takati taita eye contact ikabva yatonyangarika. Handinanga ndakumbofunga nezvazvo. Yakabva yabhururuka ichimhanya ikanoudza gogo. Saka gogo vainge vari kumba kweshamwari yavo. Zvimwe kudadai kwanga kuri kunzi vainge vasiri kumba kweshamwari yavo. Vamwewo gogo vainge vachiita zvikuroya pamwe mukadzi uyu angadai asina kuzofa. Vakauya vachimhanya. Gogo vangu ivo vaikwanisa kana kubhururuka kunyange masikati. Vakangokaruka vatosvika pamba. Asi shamwari yavo, sezvo iyo yainge isina nyora dzainge dzakawanda senyora dzainge dziina gogo vangu, yakazotevera zvayo ichifamba kuti tinge tichizotaura nezvanyaya iyoyo, but vainge vatopedza navo amai Rudo. Vakati zuva rainge risingafaniri kuti ringe richizovira amai Rudo vachiri vapenyu. So vamwe gogo vaya vakazoti vasvika vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoumba kamunhu. Mushure mekunge ndaumba kamunhu kaya, kamunhu aka mukoma vakatoti kaumbe kachita sekunge ndimai Rudo nenhumbu yavo. Gogo vangu vakabva vachizoenda muhozi. Pavakauya vainge vaine zviyo, vakati ndinge ndichibayirira zviyo izvozvo mudumbu rekamunhu kaya kandainge ndaumba. Ndapedza kuita saizvozvo vakanditi ndinge ndichivhara maburi apo pandainge ndaisa zviyo zviya mudumbu rekamunhu kaya kandainge ndaumba. Tapedza kuita saizvozvo takafamba mukoma kusvika tasvika pane pamwe pamba painge pari padongo but kune rimwe village. Takaenda kumakuva epamusha wacho iwoyo. Gogo vangu vakabva vachizonditi ndinge ndichitara guva. Ndokubva ndatara guva. Vakanditi guva iroro ndaifanira kutara guva sekunge painge pachazotovigwa ivo amai Rudo. Ndokubva ndachizonzi ndinge ndichitara rimwe guva zvekare mukati meguva randainge ndatara, but ndipo patakazotanga kuchera. Gogo vakati vaona kuti gomba racho rainge radzika zvavainge vachida ivo, ndo pavakabva vachizonditi ndinge ndichiisa chidhori chiya. Saka ndakabva ndachizoisa chidhori chiya. Vainge vaine chigero, vakandigera bvudzi, vakazvigera bvudzi muhapwa mavo zvekare neshamwari yavo. Tikabva tachizopisa, vakabva vachizomwaya madota acho muguva imomo. Ndokubva vachizoitira weti imomo. Vakanditi neniwo ndinge ndichita saizvozvo neshamwari yavo ikaita saizvozvo. Hapana kana kupera 1 week mai Rudo vakashayika. Mwana wavo ndiye akatanga kufa mudumbu, akachizotorwa nevamwe sabhuku asi vekune rimwe village vainge vachida kugadzira zvinhu zvinoshandiswa pakurima.
saka vakatora mwana iyeye, ndiye akatanga kufa, then ivo amai Rudo vakachizofa. Saka vanhu vakawanda vakangofungidzira kuti ivo amai Rudo vakaisirwa poison naamainini vavo nekuda kwekuti vainge vagere pabarika. By the time when I was 17 ndipo apo pandakabva ndachizonzi nagogo ndaifanira kuti ndinge ndichibva kwaChivi ndinge ndichizouya kunoku kuHarare. Kwainge kwagara kuine dzimwe hama dzagogo. Ndakatanga kugara pamba pemuzukuru wagogo pa 2 months idzodzo. Mukadzi wemuzukuru wagogo iye ndakazosiya ndamujoinisawo, nanhasi uno anoitawo izvozvo zvekuroya. Saka akabva achizotaura nevamwe sekuru vake avo vainge vari mupurisa, ndikachizotanga kuvashandira samaid. Saka pandakatanga kuvashandira, mukadzi wavo ainamatawo zvekare, ainge aine hope dzaairota. Ndaitoseka zvangu because masikati ndaiti ndiri busy ndichiwacha kana kuita mamwe mabasa, aibva atora salt obva atanga kukusha salt imba yose. Dzimwe nguva salt iyoyo yaindipisa, nekuti salt paunoikusha paya kana munhu achiroya inokwanisa kumupisa sezvinongoita asidi. Saka aiti kana akusha kudaro usiku paya ndisati ndarara, ndaitora mutsvairo uyu ndaiti kana ndotsvaira ndaibata kuya kwatinotsvaira nako, ndotanga kutsvaira nekuya kwatinenge takabata, ndichitsvaira salt kuitira kuti ndisazotsva pandinenge ndakarara, because aikusha achishandisa salt yemagodo. Mushure mekunge gogo ndavaudza kuti mukadzi iyeye uyo wandainge ndichishandira ainamata uye zvekare aipota achikusha munyu mumba, vakabva vachizouya kuHarare vainge vaine kitsi iyo yavakazondipa, vakati ndaifanira kuti ndinge ndichizoshanda nayo.